Yeah. Negative matter. There's Uchira. Oh, Uchira. Eat. Yeah. Negative matter. That's my. Negative matter. That's my. Negative matter. Eat. For the people. A bull, we have to school visit. A bull. No, Guasho. What was that? What decision is good fees? What is that? Marriage corona is that? How is it? I'm going to gram grass which is my biscuits. Saka chiko na teacher poka nesi juice ja. Udza wakapuwa chii kuchikoro? Kuchikoro ndakapuwa translate ne clearance form. Ndizvo zvandakapuwa. Clearance ndokuti wakaclear chikwereti. Hauna mabhuku wakarasha. Saka zvoroti izvozvi tine tsamba yedu yekuti tinge tinda clear. Kutenda mashmari nekubhadhara school fees yamaita. Acho! Yetenda iwe. Kutenda mashmari school fees yamanibhadharira kutenda road mabisa. Saka unoda kundivigira chibva uchirezi? Nani? Nani rice. Nempunga umadhoro. So wapuwa report. Yanga irisewa una kutofuira here this time? Ndinonyanya kufuira. Ukaita mangani? Ndakabuda ne5. Ukaita 5? Oh, kamira wani. Ni distance yaunofamba? 5 chewe? Mungu nema B nema C? Ndangori nema B nema C. Ma B mangani? Ma B maviri. Nema C matatu? Ma C matatu. Kamira. Lord pamwe distance pamwe tokwafekta. Oh my goodness, nasira dzaka zvakare kamba kana Ronald. Anje iwekera kule. Mira kule upira video ndiwadi. Tuna chako alight. Fambise uye zvokuseri. Ko morosa sekuru chani. Padise. Isho. Morosa itatu moro baba. Guys, izi ndikule dzangu dzatachinotorawo panikazi mustudent kwaekera ku alight. Zvakareba handi. Ngoti kuona zvakuita. Kule kuya kuzviti. Isho. Padachikira magomo ka. Kumbotika kule ka. Down here. I saw this. It's Sheka. No. Utambire iko. Oh hey. Yes kanyiwe. Wow, ukuze mimi. Oh hey. Mafamba. Mama indebi. Akutenda kucheza. Manika. Sirisi. Ndadazerwa kumuyuko. Oh! Bandiona. Undone nebi. Alright. Ndadazozwa kumuyuko. Kasiraje amana nasitirana vakawanda kushanyira. Kakaipa hasi. Kwatabva taenda taenda kusvikira kuizvewe. Usingasekereriwe. Upenyu hwako usei hwakangoda sei. Naiweke. Naiwe Georgina. Nani wana kutore. Izvona ndikudini wowe usekereriwe nditi muna ndikasekereriwe yakunewe. Right. Chikara pakati apa zvirisei. Chikara pakati zvikomana zvatanyanya kuingana. Iwa uye wakatora maikara kwa ya madzivanzi veleta. Saka guys for the meantime
ino iyi vhidhiyo yandiri kuita pari zvino ndo yekupedzisira pari zvino nanaRonald, then ndichambobhureka because neniwo holiday yangu yakupera ndakuda kuchimbodzokera kupi ndimbochidzokera kuHarare as well. Mafamilies ese atakabatsira da kumbokutenda ndibatsira kutenda ndiwe hamufi mimoga makawana zvokwadi toda kuzvitenda kunoti tikataka kuvadana kunoti vekwamugijima chivabasanza kwamuchido kozoti vepano ndo number 2 kesi yedu yakakwasa kubenefita ndozvitenda kuti makakobva makwasa kubenefita semhuri tochiinda kune mhuri yekwa Gwishimpi vanhu vaya vatoti people living with albinism toinda zvakare pane mhuri yekwapayarira tozoenda zvakare kune mhuri yekupedzisira inova yechi5 yekwagomba. Saka I think holiday yangu ndakaishandisa zvakanaka ndochimboindawo kuHarare ndoindawo kune vamwe chimbochinja nditi tingamboti vedwe vanhu vemasvingo oga tomboinda tikaenda kune vamwe todzokazve tichingodero asi Ronald sezvandakataura ndakapromisa ndega kuti Ronald specifically ndichange ndichifamba naye nemunin'ina wakewo zvakare uyu vachange vachizoda kuzenga vachizobata uyu kuenda mberi vari vakasununguka kuzviita asi for the meantime rega nditi vanhu vazhinji ndo vakapledge kuti Ronald vanoda kuti vamubhadharire school fees kusvika asvikawo form 4 toda kuzvitendawo izvozvo zvokwadi ito iwe saka nekuda kwaizvozvo ndikati aiwa ina ndingangoindi because vana Ronald vangona zvota ko sister Shiro vakazoendepi vakangotisiya takadai tega. Sister Shiro vakapromisa kuti vachanga vachitibatsira vachiuyawo inini ndichazotaura navo kuseri zvatichaita in terms of my group maiti munoenda kuchiredza titi moenda nini ndakamirira imi kuti kana pamune mapedzirawo zvinhu zvenyu ndozowanawo kusumuka uzowana kusimuka saka ndingatisira pane ndirona uyu kezvino unombosara hake asi kuti atindogatisira tongonodira 2 weeks chete saka anosara nanu Roni anenge ari ega muinda nezvizvi kuitira kuti avavo vamboendawo kuholiday wakapendawo kuholiday wokuchiredziwo ava ndaiva navo saka iye inoendawo navo tongonoita 2 weeks totodzoka. Saka imimi mukuti kuholiday muri kuchuya padizochitadza saka muri kuti mukuinda nauyu kuchiredzi nauyu mukuinda nevatatu Ronald ndiye anosara ega unombosara sezvapo pakanaka kuti padhuze nevamwe ndizvo mbudziwo nezvipfuyo ndizvozvo saka tinongonoita 2 weeks dzoga yechi2 yacho isati yapera totodzoka zina kushata uri kuhwa sei uchisarawo zvigamuchira orit handizvozvo saka ininiwo pamwe ndiye ndisiponga denda ndipona imbopota ndichimbokusirawo 1 or 2 but ndisati ndaindawo kuHarare nyangwe mukachiinda iwe ndinosimbokuona unosongogara uri padhuze tengoti even foni yavava yachitaifunga kuti inokwanisa kuzondibatsira ndakatambura zisingaiti kuti ndinge ndichigara ndakatogona saka ndikandishandisa yangu paya because ndakazokanga mazera uyu tunonzani senemu pano ndokuikangamwa saka ndikachirega nditsage namba dzandikambopuwa dziya dzamaiguru foni yoyo inongonzi hello kure zvato yotokata uyu ndiye akazondoudza kuti foni yavo yakafa ndikati awe no it's fine saka ndaida kuti tinde kwaGumunyu musi wacho iwoyo ndobva ndazoti no ine ndega ndidzokere kumashure ndotsasa mavhidhiyo ndakasenda mavhidhiyo nana mavhidhiyo ndobva ndandoteerera mavhidhiyo edena interview ndokuzozva kuti anonzi Lyod chiramba blessing ndobva ndangonyora pasi masita angu ndokubva ndainda saka tichiri ipapo guys inini ndichazodzokazve ndodocumenta vana Ronald pavanovhura chikoro saka Ronald muchange muchimuona zisingaiti pashema pedu pano izvo zvatikuti takangowirirana maiguru kuti ndizvozvo sezvo tichidocumenta ndichange ndichipota ndichimbomuunza azouye zvake everyday semwana toda kuti akure mune zvakanaka uye sazonyanya kumuti bhabhabha pasocial media panova pamafacebook toda kuti akurewo mune zvakanaka ndichimugaidhawo tichiinda mberi kana umwana ndichengeta utonamata kuti sisi chero dai manamati Mwari vakuchengetai kusvika wapedza kuchikoro handiti ndine ndichingopota ndichingouya zvakare I think responsibility
uyezve tichazomudocumenta pachavhugwa zvikoro meaning kuti pese apa August wese kusvika apera handisandasa kuti madhesi anovhura rini saka pachangobvugwa chikoro ndichange ndiri kuno zvakare ndichiti ndiinde naye kunotsvaga nzvimbo ndinde ndiripo ndindi kunotsvaga nzvimbo yachoni ndosiya taita kuti anga aine maunifomu ake epagwindingwi chikoro chinyowani saka iyi responsibility yangu so I think pari zvino ndiri 100% sure kuti uyu vakasamunyima nzvimbo fees yake tinobva taibhadhara maunifomu tinobva tamatenga then uyu for the meantime ndiri 100% sure kuti school fees yauyu muningina waRonald anoteverana naRonald wachoni tomubhadhara fees tichiri ipapo panyaya dzemafees toda kubatana naye kuti ndakazoenda kuchikoro ndoenda kuchikoro kuya ndobva ndadi wisoti fees yavo ari kuzvifambisa sei papera yange yakanzi 16.5 mwana wega ndobva ndazoona kuti ndohwisisa yakazotenge yatokwidzwa ndina mberi kutosvika almost 20,000 ndikatoda ichitivhuriwo mabhuku tonoti uyu blessing wakanga kambobhadharwa mari mama kanyawanzi 1,000 chete igore rapera muna 2021 temu yekutanga ndoya akabhadhara 1,000 tikachivhura ibhuku uyu because ndavana sekuti nyange tikada kubhadhara uyu asi feyawo kuti bhatasiya uyu sezvo muri mai vangu vachasei vanga vachishava zvakare chirege tibatsire chikwereti chani cheuyuzhu handiti ndobva ndati uyu imari ndopakabhadharwa 600 bond chete gore rapera ndoyanga akanyokwa mubhuku asi ndakavabhadhara ma 1,000 vese mama kanzi 600 bond saka kuda vanga vakakavhirawo kune imwe yekusuro oya uyu yacho ndobva yangozokuda iyoyo ndobva vazoisa patemu ya 2021 yacho alright saka yadero yanzi uyu Lloyd ndobva anzi 600 bond uyu 1,000 bond zatiri kutaura idzika idzi imari yegore rapera temu yekutanga ya 2021 ndoyaakanga akubhadharwa fees chete ndikati alright ndobva ndambosiya uyuyu ndichazoianalyza tese namaiguru tozowisana uyu ndakonzera kuti alright maybe kuti baba vangu ashaikawo panguva yacho novhiyasi sapoti yachibva kuna maiguru vakubata kubata kwese kuti vaone kuti ndodii then mandazoti kubaba uyu chichi kuita kuti vasabhadhara fees yauyu mari yacho ndeyo vanenge vachiti vakatitumirawo imwe tichitengawo chikafu imwe ndoenda ndichimbotokavhirawo uyu kuti akumubhadharirawo koko kubirivenge neimwe ndakazotondovabhadharirawo saka imwe ndeye tichitengawo chikafu saka mukuti mari yeschool fees pamwe yaifana kuinda kuna uyu mama akusplita dzite dzevanhu vatatu anofanirwa kuti agraduate uyu gore rineti saka ndaimbototi imwe ndikuti ndikavhe kunoyo imwe ndokavhawo kunoyo inenge yasarawo imwe ndokavhawo kunoyo inenge yasarawo mufoni imwe totengawo chikafu ndichingoitirawo kuti uyu sezvo achida kugraduata uyu grade 3 saka ne ndichitoitira kuti uyu unoda kugraduata akazoramba nechikwereti chakakura manje havazotendi kuti adi abve kuECD aende kugrade 1 havatendi nokuti unenge achifanirwa kuinda ane certificate akaita mayezi mangana ari kuECD rine ndo rechitu saka rarabhadhira wakawana aro so it's fine saka asi still tozvitenda hedu nemaitira mamuchita acho tozvitenda because ndakatomboti ndagara kati kuuyu Lloyd uyu dhedhi wake vari kushanda kuchiredzi ko chichi kuitika kuti vasabhadhara fees saka at least ndanzwisa kuti mamuchiti uyu mobva maenda kuna uyu mozomboti kuna uyu plus chikafu alright saka tiri ipapo ndobva ndachiti calculatirai pakucalculata kwavo mari dzedu dzazobuda kuma 20 something thousand bond per person tikati aiwazve muri kuicalculata sei ndobva vatsanangura vakati temi ino 5,000 bond temi yapera 5,000 bond then vana vegore rapera ngatiodati fees yegore rapera yanga imbori mari zvikanzi yanga iri 2,500 per temu tikati saka sei tisiri kubhadhara 2,500 iyoyo per temu vakati ivo 2,500 per temu iyi haichaite because yakarwa neinflation saka zvoreva kuti ivo vakungoreta equivalent kuti mari yakanga ichibhadharwa gore rapera ngaite value nemari iyoyo yanga iriko kuti if it was $10 zviri kuindirana nemari iyoyo saka kuri kati aiwa you cannot do that because for instance isusu hedu personally takazvimirira tozama kutobatsirawo vana ava saka isusu hatingati toblema mubereki wauyu kuti wakamirira kuti inflation inge iripo nekuda kuti baba wavo namai avo vakashayika saka ine isisiri mhosva yani yake
Sa ndakazoona headmaster vakati tikanzwisisana hedu. Hatikazonzwisisana vakati no isusu hatichaiti izvozvo zvokuti tikuitire zvokuti hanzi zvakabuda pamusangano wakaitiwa kuti ngatiite seizvozvo. Vakazoti panhau yani yeblessing uyu hatichaiti kuti inge ichireitwa seizvozvo. Takuita kuti ingobhadharwa iyoyo yanga yasara kare yegore rapera yavaifanira kunge vachibhadhara because haisi mhosva yani yake. Then number 2 yegore rino yese ndibva ndangoti 5,000. Saka zvakadira ndati yauyu yacho ndibva takalculaterwa yauyu bva takalculate according to situation yacho tatatsanangurirana yacho. Ndobva yauyu ndabhadhara yauyu bva ndabhadhara vese ndikavabhadharira. Vari vaviri. Saka hakuna ane chikwereti. Dai matombotamba icho tombotamba. Imi akabata masukuru fees. Nakadivata nderiwegere uchira icho ita nakadivata nderiwegere ndezima nakadivata nderiwegere ndezima nakadivata nderiwegere icho ashemayo nakadivata nderiwegere ndezima nakadivata Icho, unazodei? Sikuru fees for the people. Unazodei? Ebule, we have to school fees. Ebule. Icho. Sibidamos janu. Icho. Ukubwaze? No, kwasho. Unozaira kuti chichi chinonzi school fees. Unoziva? Mari yechikoro unoiziva? Hauizivi? Unongozva kungondogara mukirasi uchirya mabhisiketsi. Saka hanzi chiko naticha pawakaenda nezijusi dzva. Zikanzi futi. Ukado. Pinda umuzu. Icho unazodei zvako. Saka hanzi ute sei gore rinouya. Hanzi kuda. Ndakure bijere. Hanzi uenda mugrade 4. Hani kunogona. Wakaita nambani iwe? Saka izvo utozivi kuti wakaita nambani? Iwe unofunga kuti wakaita nambani? Kuti wakaita namba 1 here iwe? Ko iwe hanzi kudii zvazvejuzi? Zvanzi vakatengerwa bhuru dzvana zvezimata nenvunza pachena. Kujuzi? Nejuzi juzi rako rakanakisa ndoro pachikoro chairo chairo. Ka iwe wakavadadira zvokwadi vanhu. Sipo tikazwa pamajuzi vanhu mama enda kuhuni. Saka mafisi inini handingadi kupromisa zvimwe zvokuti ndinozoreva nhema. Asi handaziva kuti uyuyu vanhu vachati kudii. Asi ndinoda kuti muzive kuti hatisi kushara futi. Tesingashariwo pakazosharawo chenjiwo ine yasarawo ndinongokanda kwauya nditi sezvo murimi muri kuvabatsira. Asi kana varipo guys vana vachida kubatsirawo mai ava kuti mwana uyu vange vachikwanisa kumubhadhirawo fizi pashoma nepashoma pavanenge vachiona izvo kutoti izvozvi nino ndikuvhara mutoro wenyu wamamunaokakurisa mari yange yakawanda iyi ma 14.something,000 yanga yakawanda mari. Takatozoresa kukalkuleta tikazosindoka mukuna marisita matatu mumachengeti matatu uyu ndandareswa kukalkuleta. Ndoba tatozobatsira kukalkuleta ndoba tatozotopa mamwe ma1000 imwe mwanga ma 13.4 batakaresha batatopa. Saka ndo marisiti esa ya vadiwe ndinozvitenda. Ndiani waronga today? Ndiani waronga today? Ndiani waronga today? Ni mwari wakanaka. Ndiani waronga today? Ndiani waronga today? Ni mwari wakanaka. Ni mwari wakanaka. Icho, magruchitenda itiwe.
ndinotenda mashama ndinotenda Mwari wamabvisa zvokwadi ndinotenda mutoro makandibetsera uyu tenda nezvamakandibetsera nazvo zvese ndinotenda Mwari vakuropafadzei vakuwedzerei pamakabvisa ndinotenda Mwari nasista Shero vamakatipa kuti vatibatsire vachifamba vachimanya nemota yavo tinotenda zvokwadi tinotovanamandira kuti Mwari vawedzerei mamwe makore mazhinji varambe vachitibatsira saka ndinotenda Mwari nange mukachikwira henyu bhazi mangwana mukaenda chiredzi chimboitai Ronald chitendera vanini vako tinotenda mashimarienzi nemari yavakabhadharira vanini vavo kuti nokoti Mwari vawedzere pamakabvisa wachizvifungirei saka chivaudza wakadi makauya nawo ndaenda kunotsvaka zvihuni saka ndakazowa muchinzi masvika ndakambova chinzi mota yenyu yakamboita breakdown pamusoro apo rutatu runopera meno izvozvo kuti tinodiwa tinechimbotinanaira tichinda kusvika tapedza saka Ronald chitiudza wakapuwa chii kuchikoro kuchikoro ndakapuwa transfer letter neclearance form ndozvandakapuwa clearance ndekuti wakaclear chikwereti hauna mabhuku wakarasha saka zvinoreva kuti izvozvizvi tine tsamba yedu yekuti tinge tichiinda clearance iyoyo netransfer letter ndo zvatinazvo ndozvitenda kuti vekuchikoro kwacho tatishanda navo vekubiri venge tozvitenda headmaster nadeputy vachoni uye nasenior master takashanda navo zvakanaka nhasi pandatomboenda ko tasingazoti nhasi vazokundikana kuenda takasangana navo ndizure patakasangana navo uchifamba neshoka kuti ukazosvika nguva ine paipenyu ndakazotutukwa nemota wabatwa mota headmaster yowe taimidzadzidasingaiti zveoraiti saka I think ndo zvatangonamatirawo tese mashemarenzi kuti dai uyu awana nzvimbo panhikini pachoni pagwintingwi transfer letter sezvo taanayo kudai nezvese saka ndo pandichazoona ndakudocumenta futi kuti taiwana yakati hatina kozi deputy vacho vatovati hope tinoiwana nzvimbo yachoni sezvo vakati tinozoitsvaka vana vachikoro musi wanovhura musi unovhura vana vachikoro ndendiri pagedhiwo naRonald namaiguru tese takatobata kuti ati in case vakangoti nzvimbo aiwana tobva tatongobhadhara fees yacho yese ipapo saka ndo zvatinoda kuti tinge tichironga kuti zvofamba sei uye nekuzoti tizotsvaga mindform ako because uye hatina kuda kuzoti tizenge timutsvakira mindform nenhau yekuti iyoyo hatisati taziva kuti zviri kufamba sei handiti ndizvozvoka asi unohwa sei Ronald chimondiudzawo ndinohwa kufara zvisingaiti asi handichirega kuinda kumaketi zveiwe umboita zvochirega kuchimboita zvokuverenga nokuti soda kuti titadei ukada kuti upase form 4 handiti uchipasa form 4 tifare zvokwadi kuti mwana wokumashemari yenzi uyu ine maere maiguru sawapuwa ripoti yanga iri sewa una kutofoira here this time ndinonyanya kufoira ukaita mangani ndakabuda ne5 ukaita 5 kamira wani distance yaunofamba 5 chaiwe mangone ma-A nema-B nema-C ndangori nema-B nema-C ma-B mangani ma-B maviri nema-C matatu ukamiramira toti pamwe distance pamwe tokuafekta asi chiverenga zvokuti womukirawo kumaketi izvozvo izvo hatichadi kuti urambe uchidera umbota ukure usazochiva kuti zvendinoda kutenga jini chandakaonapo nokuti wakaona jini wotindoda jini randakaona manyika murega ndiyosunda bhara wanenge da kusundira bhara foni asi foni aizokuresvesi kuchikoro herewe zvagara zvoti zviri mupipeline yangu ndikutofunga kuti kuitira communication yangu newe igare iri pakanaka pamwe tichazoti tagara pasi titsvake chifoni chidoko nyange che$10 chiya asi foni iyi hazvireve kuti wese asvika pana patoti ndipe foni nhamba yako ndoda kuzenge ndichidhira newe handiti iniwo ndakazvimirira guys nyange tikazonge tamubatira kuti atsvake chifoni chidoko chacho chekungoti ndikwanise kucommunicata nayeni handisi kuzopa vanhu nhamba dzaRonald nekuti mwana mudoko the next thing I will hear ndekuti my grandfather Ronald handimuoni kune munhu wakafona akati uyasangana panyika
akatopindwa mota akarwa pasi akanzi uya ndikupe life yakanaka. Life yaukurarama pano ka ndo life yakanakisisa ozviwa. Usada kukasira kuchiva zvemberi usati wakupedza nezviri kuitika pano. Ukakazi life iri fast itoiziva tose takambotoirarama iti nekuti pamwe totoirigeta. So saka panapa ramba panote chingova nevewo zvikafamba zvakanaka wotikaona chifoni cheteni nelaini rachoni rekuti inini ndipote ndichiziva kuti uri papi wopona dzingwa ndichiuya ndoti Ronald uripo here ndouya utore kagrosari. Handiti irresponsibility yangu iyoyo ndisati ndaenda pamwe ndichakusira grosari. Saka mashemari enzi wazvinzi wasati ndaenda kuHarare ndichauya ndokupa grosari kuHarare. Wandosikusira chikafu chekuti uzenge uchisara uchidla. Handiti maybe ndikakuigirawo zvichingwa zvimafutafuta zvimachanziwo. Handiti nezvekungoti ufanire kushandisa namaiguru vasipo pamwe maiguru zvakatovaomerawo. Handiti ndichakusira chikafu saka ndaenda kuHarare. Ndichidzoka kuHarare ndichauya nesomething. Ndinogona kumboendawo mumamaketi namakatuma mama ndovanowanzozwa mukoto. Saka usaenda kumaketi we unogona kuzokuvigira zvimashort zvimatrouse you never know. Plus kuna vanhu vazhinji vanenge vachida kutumira zvinhu mumu pamwe ndogona kuzongotora bheke ndodi ndongokuvigira hembe dzachona. Handiti chimboita zvemabhuku. Handika chimbobhukula wabhukula ndisi here chiva utaura kuti ndotenda mashemari. Ndotenda mashemari nekubhadhara school fees yamaita. Yotenda iwe. Ndotenda mashemari ne school fees yamanibhadharira. Ndotenda maraudza mabvisa. Saka unoda kundivigira chibva uchirezi? Nani raisi nemupunga wemadhoro. Chakubatai zvakare pachikafu chinotera babai. Vana Ronald kuda vana blessing mangwana nongo atova mubhazi. Zvenyenyu makutonokwira bhazi.